Blapi. Datu mudzi oruzhinji rweZimbabwe rakateerera kuti shuwo chenyu mupenyu ndechechii? Parinani. Ko chakambokuudza mustriti chii? Makaita musikanzwa paDenver matiza. Saka vanhu vepaDenver vakuziva kuti murimo here mustriti kana kuti vakutongofungwa pamwe makafa kana makadii? Zvinova zvinhu zvakanaka. Saka vari kuti chii? Saka iwe uchikuti asadzoka kumba chii? Unoramba uchita musikanzwa futi. Chadzokera wamwe makore mangani? Gore rino. Asi wakapinda wakauya rini mustriti? 2016 which means wane makore about 3 wajairana nemasystem acho. Last year wane gore rimwe 2016. Okay, nangwasawati 2014. Alright, it's okay. Tinokutenda nekugamuchira nekutaura nesu isu weZviri matiri ndo chirongwa zhinji reZimbabwe chirongwa Zviri matiri program muri kunzirwa pamhepo neni wenyu mushamarari Kelvin chikumbirike. Thank you.